zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yachikomana nokusiguni wakabuda iye nemumhanzi wake wakanakidza asingamboita tirikura nhema muzvivhiki zvishoma-shoma zvadarika izvo takamboita zvakare kamwe kavhidhiyo kandakati chikomana nokusiguni wadi wabuda nevhidhiyo yake yaanenge yakati iyo turuturu ndisingazi kuti nekuda kwei panguva yayo vakaita turuturu yavo kuti apane zvavaiitira turuturu yavo hazvina kushata asi katuru kavo kavakaita ikakoko kemaminitsi mashoma-shoma kakatenderera kubva kuinstagram tikabva kuinstagram tikaenda kumafacebook streets mumhanzi uchitenderera naturuturu iyoyo asi muturuturu muya maiva zvakare nemusikana wanga ari mumuya ndakatoti ini zvava zvikafika nomusikana ndakazvifarira ndokuenda ndokunotsvagawo nguwani yangu nejujeti yangu ndinorepresentawo iye musikana wanga ari mukati meikira imomo nekuti anga achina nekuti wanga nebharita rakangana kuti nguwani yake chitsvuku nemavhudzi akanga akati ngurungundugu mudenga nemabhimbo ake wanga wakachekerera nemagirovhosi waiva nemari ndazoshayiwa nemaruwa chaiyo asi wanga wakazvicherera zvake masimba akanga ari emberi tichiri ipapo zvakatikazomira kuti mumhanzi wachikomana nokusiguni ubude mumhanzi wabuda uya tikaona iyo let's do it my baby yachoni zvainenge chichori chimbo chine musoro chinotonakidza asingamboiti chekutoti une mudiwa wako zvako munenge makagara pasi pemumvuri kana kuti muchifamba zvenyu muri side by side kuchipisa muchindofefeterwa mukati mebhebu kana kuti hamene kuti munenge muri munanyanya mavhuvhu here muchiinda muchingoti let's do it nekuti tisingadi kuti vanhu mukati mevhidhiyo muya vazoguma kupi ivo vanhu vai vanga vari mumota ndokubva vaenda mudondo muya kuvari kuitei mudondo muno ndokubva vatanga kuti ndo rudo rwacho rwaipindwa vanhu vachidzikirirana nezvitanda nemashizha iwo yatikati mashizha acho zvatotopera mudondo muno mese mukati mevhidhiyo mumasi zvanga zvakanaka sasingamboiti zvazvo zvanga zvakanaka asi kuti sekuti meseji yacho inangaita sekutoti kuda mabhebhe ati sekuti wakakosha kudarika bhugandi here kana kuti imota inonzi bhugandi kana kuti ihembe yebhugandi ipapa handizozivi ndinoenda tapukire nekuti mukati mevhidhiyo manga mune mota dzakaita sekutoti penso dzakaita sekutoti dzikaita pointed data kudai iri mota memwana dzichipenya kuti vai dzakachipenya indazosha wangu mota yekuti ndiwe nayo muzvara zindasaka ndakata se iyo umbrella itorepresent yoyo idzodzo mota dzawanga nadzo dzanga dzichifamba dzakati tevererana isusu mari dzemamota asine chine mari dzemaumbrella madhola iwaya ndo anenge achirepresenta kunzi kuda rudo rwangu rwakadarika chiumbrella tinokwanisa kuwana kupi zvinhu zvacho zvinokwanisa kuti represent iyo umbrella iyo represent love yangu yemai baby yacho hazvina kushata ndokubva ndachirega ndita sei ndiinde kupi kundoona makomenzi ekuyoutube uyezve instagram nefacebook kuti vanhu vari kuti chii pamusoro pechimbo chabhudhi nokusiguni ndokuona ndisandatanga kuti makomenzi section regai ndingoti ini overall musambo wakaitwa release nabhudhi nokusatiri kurira nhema regai nditi vhidhiyo yachoni yanga yakaita mupekwetere mutakunanzvi kuita kushaya chinogaka kuti kaka mukati mevhidhiyo muya kuita smooth yevhidhiyo adi kurivana nhema tochakototizakakona kuti unyiminyimi mashawashawa huri papi pangoasikaoni unoona hushawashawa huri papi munhu wakagadzira vhidhiyo yayo vakagora zikamboti adi kureva nhema kana dziri dzo-editing kana unichi vakagora zikamboiti kumacoment section ekuyoutube vanhu vanga vachidanidzira kuti atidi kuriva nhema budinox makagona singamboiti nekuti hambuna kuti disappointa pavhidhiyo ino vanhu ava vaitaura zvekupi kuyoutube hazvina kushata zvakangonaka zvakare vamwe ndokudanzira kuti iyi vhidhiyo ndo inonzi imwe another level yatanga tisingaita sei yatanga tisingafungiri pana budinox hazvina kushata ndobva ipapa ungadanzira kuti zvokwada tikura mameseji yatiri kuwapa izvorwa kuti love is interesting ina ndizozivi nekuti ndakambota zvakare kuti kana pava pamumhanzi yevanhu zvoonesa kuti ndiite shuwa kuti ndiinterpreta kuti zvokwadi vanhu mumhanzi mavo vanga vachireva kuti lavhu iyi ndo yesong here kana kuti lavhu type iyi yemudondo yekuminda kana kuti ikoko miti yavamaorchard uya ndo type yelavhu vari kureva ipapa ndinanzozivi ndendatapukeni tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vangadanzira kuti nice king ndizochototisa kuvari kuti king lion kuna budinox nekuda kwei kuda vanonzi big lion ndatotanga kuzviziva nhasi kuti budinox guni vanonzi bud lion king lion hazvina kushata vamwe vakadanzira kuti iyi ndononzi big tune mudhara hazvina kushata vamwe vakati nice song vanhu ava vanga vachikomenda zvekupi kuyoutube vamwe vakadanzira kuti iyi ndo yatinoti
certified. Tinenge tatapukire ndokubva vamwe vaenda zvakare pamberi vachidanzira kuti this is the best song yako yandinoti ndaifarira singamboiti inandisi ndaita vanhu ndo vangadira kupi kuYouTube. Tobva ipapo zvakare vamwe vakadanzira kuti we are proud of you Budinox atidi kureva nemati hazvina kushata zvakangonaka. Tobva ipapo vamwe vakadanzira kuti iyi ndo inonzi classic music. Vanhu ava vaidaro kupi kuYouTube. Vamwe vakadanzira zvakare zvikanzi ini ndaita inonzi hooked up kupi kumhanzi andiri kunzwa panguva nokuti mumhanzi uyu tisingadi kureva nhema sandaendera mberi zvangu regai nditi mumhanzi waBudinox wo wakabuda audi vhepfepfe audi ziya mumhanzi wekuti unofanira kutomboti hlo kana wati hlo wotanga kuhwa zvako wakatandavara uri pasi kana kuti pemumvuri kana kuti kwembuzeze kana muchakata unozonhuhwa kana kuti pasi pechi kwemigwavha wotanga kuti sei kana mupichisi chaiyo wota sei wotanga kuhwa mumhanzi yaiya wakamirira kana kuti chimwe chako chibve kwachiri kubva tikati hazvina kushata. Vamwe vakadanzira kuti iyi ndo inonzi clean video. Heya vamwe ndobva vadanzira kuti dope track. Vanhu vadanzira izvozvo kupi kuYouTube uku. Vamwe vakadanzira kuti great track zvakare hazvina kushata. Vamwe vandokubva vati quality video chaiyo yequality yacho niyo iyi ndo inonzi mutakunanza very super quality yevideo ndo inonzi masterpiece. Vanhu vakakuza zvavo vatiri kurana kuYouTube vairatidza kuti vari kufarira musambo iwoyo. Tobvapo toenda zvakare kuInstagram. kuInstagram kubva kwaBudinox kwandamboenda chinotarisa vanhu vakadanzira kuti makaita inonzi smashed it. Vamwe vakadanzira kuti the video is on fire. Vamwe ndokutamba zvimoto zvaiti gandu ndo makonvinzi avaikwanisa kuita kupi kuInstagram kwacho kuti urodza kuti chinhu chacho chakavanakidza ndokuisa zvimoto zvicha kubhebheruka zvimoto zvaitobva paFacebook kubva paInstagram papo paitotsva nhasi muzuva ranhasi. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vakazodanzira kuti well done Budinox tinofarira musambo wenyu wamaisa iwoyo zvisingamboiti. Vamwe ndokubva vati ndakamboona zvangu mimwe mimhanzi yenyu asi handidi kureva nema pavidhio iyi maita inonzi close the doors and open it uyezve ndo unonzi munandi wevidhio. Vanhu ndo vaidana kudaro kupi kuInstagram kwaBudinox. Tobva ipapo toenda zvakare paZim Celebs. VekuZim Celebs vanhu vaidanzira kuti iyi ndo inonzi international staff yatakuona izvi ende futi ndo zvatakutarisira palevel revakomana vari kuimba musambo yavo vari kuimba zvinezvi takudawo zvinhu zvinoita sei zvinoratidza kuti izvi tinenge takukwikidzawo tiri pamusoro apapa nekuti kuti zvongono inonzi Trace Africa. Trace Africa yacho ndambudziko pa asana yanisa kuzwa kuti chii chinonzi Trace Africa chii chinonzi channel zvakare zvinenge zvichingoita mbiri idzodzo kwazo kutoti ukaona waiswa paTrace Africa so kuti wapinda machena saka ndisingazozwi kuti chii ndichaita zvangu zviresearch ndikuzoona kuti chii chinonzi Trace Africa. Vamwe vakati this is mwe nice atiri kureva nhema zvikanzi navamwe this is vamwe vakati ramba wakadaro chikomana vamwe vakadanidzira zvakare kuti atidi kureva nhema jealous down chakanaka mukaka urungi Budinox vakarova apa ndopo vanonzi vakaisa mongo wese ndokuta sei ndokundorekodha video vanhu vaidaro kupi kwava kuFacebook kwandaona zona makomenti avo. Vamwe vakadanzira kuti good quality and quantity hameno ikoko zvese ikoko vanga vachiita sei vanga vachizvikurudzira zvikanzi Zimboze are now taking music to another level. Vamwe vachingodanzira zvakasiyana-siyana isa atidi kureva nhema vanhu vanenge vachasei vachiona zvinhu nenzira yakasiyana-siyana asi in general regai nditi ndionasa kuti rudhende rwevanhu vakaona chividhio kubva kuInstagram, Facebook uyezve nekuYouTube vanoziva kuti vakafarira mumhanzi wani waBudinox. Saka ndisingaziva kuti vamwe vanotaura nenzira ipi asi atidi kureva nhema musambo uyu uri simple zvavo and nice asi unoziva kuti wakatambirwa. Saka kuna vasingazivi kuti unowanikwa vanhu vazhinji vari kuona video ndofunga kuti kuYouTube yani yaBudinox guni. Saka vamwe vakadanidzira zvakare kuti atidi kureva nhema jealous down chakanaka mukaka urungi Budinox vakarova apa ndopo vanonzi vakaisa mongo wese ndokuta sei ndokundorekodha video vanhu vaidaro kupi kwava kuFacebook kwandaona zona makomenti avo. Vamwe vakadanzira kuti good quality and quantity hameno ikoko zvese ikoko vanga vachiita sei vanga vachizvikurudzira zvikanzi
Zimbos are now taking music to another level. Vamwe vachingodanzira zvakasiyana siyana. Isatidi kurwa nhema. Vanhu vanenge vachasiya vachiona zvinhu nenzira yakasiyana siyana. Asi in general regai nditi ndinonatsa kuti rudhende rwevanhu vakaona chividhiyo kubva kuInstagram, Facebook uyezve nekuYouTube vanoziva kuti vakafarira mumanzwani waBoudinox. Saka ndingaziva kuti vamwe vanotaura nenzira ipi asi hatidi kurwa nhema. Musambo uyu uri simple zvao and nice asi unoza kuti wakatambirwa. Saka kuna vasingazivi kuti unowanikwa vanhu vazhinji vari kuona chifu video ndofa kuti ku YouTube yani yaBoudinox Guni. Saka ndese chandandangota sei zvanandava nazvo muzovana nhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.